Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuwa rechigumi noshanu mumwedzi uno wagumiguru. Kaiti tandika wageza nyasi waburika manduwe wakati rikaiti kunyeperi tichatekaira sei pakuita kwedu katakaronga kokuti musi wechishanu tinge tiri kuenda zvokuratidzira kuti svikira wamunangarwa wabva pachigaro paipapa tichasangana kuAfrica Unity Square. Taungana ikweyo mhanduwe kwai tichabva tatanda kuenda notsoka takananga kumba kwezvigananda wakaisa dzimba dzinosvika 10 mhanduwe dzavari kuti ndo dzimba dzinogariwa nevanhu. Ivo zvigananda ana Tagwirei, ana Jacobo Mafume, wese ana Wikinero. Kwai kana tabva ikweyo toda kuenda kowasunga kuita pachirungu inonzi citizens arrest, kusungiwa nevanhu. Kana tapedza ikoko tozoti musi womugowera kwai toenda manje koenda kumba kwenyika kuState House kuti svikira wamunangarwa wabva pachigaro. Wanhu regai tirambe takaringa. Chatondinakidza ipapa ukaona Jacobo Mafume zita rache rakuburikawo kuzvigananda pakanyangara. Wese ana Daniel Gari wareketiwa nezvawo ko Jacobo Mafume akazi ngasvika pakudare rini. Moona kuti sei Chamisa akanga azozviramwa izvi. Nekutotika regai tirambe zvedu takaringa. Apawo kuZANU-PF musangano wawo Central Committee nyasi wakaita zvokuti kuno vanhu wanzi wangu wasipo wakaita sana Obert Dumbuguru mupofu. Kwai wangu waripo nozoropo kare waribe kuuya kuPolitburo. Regai tione mhanduwe kuti zvinotekaira sei. Ipapa nyasi uno kwazonzi kwai aiwa Tagwirei apinziwa mhanduwe muCentral Committee yeZANU-PF. Koka Chiwenga anga agara ari kunetsa achiramba kuno apa kwai zvazondoita kutoita kutsitsiriwa kuti aiwa iwewe uribe kana chokureketa ipapa. Rekaiti kunyepei apa kuri kunziko ana munangarwa wagotoreketa kutoti zvinhu zviri kuitika ipapa iwewe Chiwenga uri kuita zvinhu zvisirizvo. Kwai masoko awagoreketa iwewe masoko anotoita kureketesa vanhu vanenge vari kupandukira nyika chaiwo, kuita treason pachirungu. Regai tione kuti zvinosvika kupi. Ipapa chedu huringa basi koka dzomudangapo dzinotungana iwe unopindira papi. Ukaipindira mhanduwe dzinokona kusara yako dzanangana newe mhanduwe dzakutoda kutogwarasha newe wacho. Regai timbosiye zvakadaro zviite zvazviri kuita izvozvo. Chedu huringa basi tinenge tichinyepana chete kuti zvazodari. Wanoringa makwai nokureketa makwai wari kutoti ipapa maita masvanhu ngongonya chaiwo kureketa kuringana kwakarambana nokutoti huendo huno kwai Chiwenga aribe kutiza kana kudini atoti zvamuri kureketa ndizvo zvandakareketa imi muri kutsigira zvigananda. Regai tione kuti zvinosvika papi. Kana pano zvichaitika aiwa chedu huringa tinenge tichikunyepai zvedu. Apawo tiri kufara womachechi weZimbabwe Council of Churches wagomira nomhuri yokwafungai nhau wachireketa mhanduwe kuti aiwa zviri kuitiwa nevaChina zvizvi zvikangoma kanyanya kuriritsa vakuru vehurumende ngawaite basa ravo ravanofanira kuita. Wakutoramba ipapa wachida kuti waone kuti mutemo unosvika papi nonhau yacho. Tese takatoringira mhanduwe kuti tizvione kuti unosvika papi mutemo uyu uchasvika kudini. Tiri kurwadziwa mhanduwe kwai ipapa mhuri dzakaitakiwa nohama dzawo kubhazi rokuDNC riya rokuita tsaona kuLimpopo dzaenda mhanduwe ipapo kuSouth Africa kuti vatande mhanduwe kuringa vachiti uyu ngwedu. Iri panoita kurwadza paribe chizvino tikundoti mweya yawakapfayura yaramba yakazorora murugare. Apawo pokare munyahwa idzodzo kuno imwe kambani inoita zvokutakura vanhu vanenge vapfa yoGreat Hope Funeral Service iriko kuSouth Africa kuCape Town. Kwai ipapa kombi yawo mhanduwe yagoita tsaona pokare ikatogwarasha wairi
wachibva kunyahwa yenge iriko kuZimbabwe ikweyo. Kwai zvakaitika Mande chaiwo musomuvhuro. Mweya yawo ngayazorore murugare wakapfawo. Regai tirambe zvedu takazviringa kuti zviri kuenda nokupi. Wanhu wanotsigira chiwenga wagoti kumana gosiyana ino zviri kuitika zvikananda kwai zviri kuita kusha, saka zvaakundofunga kuti zvoita sei, nokutoti kunotsamba yaburika padande mutande ichireketa kuti kwai chiwenga ari kuti aiwaba wanhu kuti kayotetekera zvokuenda koratidzirazvo zuva ro19 mwedzi uno. Regai tione kuti kuri kunyepa. Aiwa, tinoramba takaringa hwendo huno paribe chatati tanyepiwa ba. Mapurisa atareketa ba nhau yacho, masoja atareketa ba zvawakagoita kamashure umu kuti pakandonzi parikudaitiwa iyo demonstration kuratidzira kuku wanhu vanobva vachimbidza mhando yekutoti gorekai kuenda kunhu, gorekai kudi, gorekai kuterekera. Hwendo huno hwakambonyarara. Regai tirambe zvedu takaringa kuona kuti vanopedza sei nyaya yacho. Tinenge tichikunyepa yemhanduwe kana pano zvimwe. Kwai ziyambi agoramba achiti chiwenga ndiri kuyambira iwewe kuti masoko yako masvinuba, nokutoti pauri kureketa pwito kwai uri kuita kubodoka chaiko. Pauri kureketa kuti kwai ana Tagwirei naivo ana Wikinero nevabiyawo ana Scott wese kwai kuti wagoba mari inoita mabhirioni 3 kwai uri kunyepa. Imi regai tirambe tichiona kuti zvinosvikepi. Kuno ukaona guruguru rakunangidziwa nohudukuduku uziva kuti paita kunyangara. Ewo kam tinenge tichiringa zvedu chedu kuramba takaringa nokuti ndodzomudanga isu tirimo pamudangamo mhanduwe. Bhazi rinoringa nozvokunyoresiwa kwewanhu ragoreketa iro kutoti wakomana gorekai henyu kusha, gorekai kuvhundutsiwa, gorekai kunyeperwa newanhu. Kwai kuna vanhu vari kureketa kuti kwai mapasipoti adzika akuita $56. Kwai kunyepa, tichiri kuda mari yakawanda. Isi kutoti dai wachimbidza kuvhiringana wanhu iwawawa, kuti kana vari kuvhiringana kwacho ngavavhiringane kweri kuno. Tizive kuti patinopinda gore rinouya mitengo yezvinhu zvakadari, mapasipoti, nhamba dzomotika, zvese zvinotanda kuderera kudzika. Kana iwo maredhiyo chaiwo zvingatobisiwa chaiko. Regai tirambe takaringa kuona vanhu vanoramba pakubhadhara, asi mukava maita kumora kukwachamura manja yomunhu chaiwo kuti abhadhare chinhu chakakosha kunge pasipoti, aiwa pasvinuba ipapo. Regai tirambe tichiona kuti zviri kuenda nokupi. Kuna vamwe watsano kuChipinge kwai wakagorumiwa nomvu mhanduwe. Kuno ipapa wakazosvika pakupfa. Tiri kuti mweya wawo uzorore murugare. Idi zvinorwadza. Hurumende kwai yagomisa chirongwa chezvikoro zvisvinu choBetter Schools Program. Kwai vanhu vanga kunyanya kumora mari ikweyo nozvokuseenzesa ikweyo, wachindomora wachienda. Paribe ari kuita hanya nokuti wari kuitei. Regai tigoramba takaringa kuona kuti zvinoenda nokupi. Tinenge tichizokunyepa iyi kureketa kuno kuti zviri kudini. Kwai tikaringa ipapa kwai madhokota 3 okumajere agoreketa kuti kwai Constable Mandizvidza uya wekuti ini ndamukuru wemapurisa kureketa kuno kwai aiwaba uyu muhere wopfungwa musiye anokodzera pakupinda pakutongiwa nyaya. Ukaona padari regai tione zvichasara kuzonzwa kuti ipapa andozvisungirira. Regai zvedu tirambe takaringa kuona kwainoenda nyaya yacho. Apawo tikaringa dzomutambo kwai kubhora division yokutanda ingangonetseka nokuti Bulawayo Chiefs iri kunzi yagobirira. Pakanyangara. Regai tione kuti hwanosvika kupi hwakadando. Apawo Zimbabwe paAFCON kugrupu yochipiri, group B, vanenge vari kutamba mhanduwe zuva ro22 vachitamba nevaIjipita. Zuva ro26 mwedzi waZvita vanenge vari kutamba nevaAngola.
wobva wazoti zuva re20 wachitamba noSouth Africa. Varume rikaitiramba takaringa kuona ipapa. Michael Ronisi ngaatoziva kuti wakomana akangotadza tikabenhuka basi bhutsu chaiyo. Garai mazviziva izvo. Tatogara tareketa chiprofita kudari. Toringadzirikitika pasi rese Wasiriyo Ramaphosa wari kuti iwo wabisa anonzi Imtiaz Fazeo ari ndiye mukuru wasori munyika yeSouth Africa kuti kwai aiwa iwewo ukodzera iwewo kuramba uri pabasa. Rikaitione kuti zvinosvika kupi izvi. Zvinopera cheremushe kana kuti Madagascar kwai dare ikweyo ragototi aiwa Kenere Michael Randrianirina uya utungamire nyika iwewe uite kuti mwedzi miri paitiwe sarudzo. Apa paribe zvakadando muchaona mwedzi miri ichasvika pakupfuura wozoti futi taakingidzira mwedzi miri ichasvika kuita makore mairi kana kupfuura. Ukandoona zvadandi padhakiwa dai vatsvaka mumwe munhu asiri musoja omuisa ipapo. Ndo zvinhu zvinoseenza zvisvino. Tikatirambe takaringa kuona apa ipapa African Union wabva wati tamisa Madagascar unhengo hayo African Union hede zvinosvike pizvo zvine basa rei. Rikaitirambe zvedu tichiona apa Raila Odinga apfa afukara Chegani Mhanduwe aiwa tiri kuti zorora hako murugare akaseenza fani achiita kuti Kenya irambe ichizikana kuti ine bato rinopikisa akambomira asi rikaitirambe chindoti mweya wacho zorore murugare. Chinotorwadza kutoti vanhu vanopfa wasingapfire munyika dzavo wakuruwa zvinoratidza pachena kuti waribe kuita chisvinu chokuvakawo zvipatara munyika dzavo wachizoda kumhanyira kuenda nyika dzevamwe. Izvi zvinorwadza. America yagoti tabisa mavhiza awanhu wanomwe Mhanduwe wariwo kunze kwenyika wakanga wachipembera kuti Charlie Kirk kwai kuti Charlie Kirk apfa. Idv rikatirambe tichiona kuti zvinosvika kupi ipapo. Umwe wacho ndianozviti notawo muSouth Africa. America ikati aiwa iwewe tiri kutokuziva benhuka tichakudaba muno. Kaitione kuCameroon anoita zvobato rinopikisa ikweyo anonzi Chiroma agotoreketa kuti ndakahwina ini bhiya siya zvobhiya izvo zvaunoita zvokugara kunze kwenyika izvo. Ibva watongosarenda masimba uri ikweyo uri kubenhuka hako tiri kudaba ino. Kunoheno kuti zvichaitika chiri ipapa. Tikaitirambe takaringa kuti wechidiki wari kuratidzirapo kare ikweyo. Zambia yagonzi wakomana goreka yaikuita zvokudando zviya zvagoreketiwa kuti kwai kutaya mwana anodhishiracho chibva wataya zvese ipapo. Aiwaba rekaitione nekutoti hurumende wakati aiwa tichaipa mari chiporoporo nekuti iri kutadza kuenda mberi kana kuhwina. Rekaitione kuna wakatadza kupa chiporoporo wanozoita sei. Imwe timu iri kutamba ndoipi yawanayo waribe heno kuti wari kufungei ipapo. Rikaitirambe takaparinga kupaona kuti panopera sei. Asika zvanyasi aiwa Mhanduwe tikaiti pete mukwendini wenyu Mhanduwe honawo.